Aiwa musatijairire vanhu imi, musatombotijairirire zvenyu. Iwewe ningirikini ndatarisa Niki Mangwana ukataura kuti business as usual in CBD. Mese neZBC chache kunyora kuti business as usual in CBD kusanganisira nezvimwe zvivarakasha. Aiwa ima manembomireka zvekunyorana mascript zvisina nebasa rese. City council yadya mari nhasi. Hande tinotora ningirikini show us the records. Tione kuti imotangani dzabhadhara city parking mutown nhasi kana muri kuti imimi it was business as usual. Ndozvitakuda kutotanga kutoona mashops akawanda anga akavharwa, machaina chaiwo anga akavhara zvimashopu izvi. Mwamati business as usual. Andi vashandi vacho vaswera vari kumberi vachitaura kuti zvinhu zvakadhakwa. Izvozvo ndakuona manje vamwe varakasha vafana vamunobhadhara vamene makanyatsovatora kupi kuenda kunana Zambia kunokukurudzana nezvo zvafana hanzi mukungunugwa isenemu dzemuZimbabwe idzodzo. Makatouya kunokuwa makutotengerwa data, makutotanga kutoodza vanhu vemuZimbabwe kuti hanzi matadza kubvisa hurumende nedata imimi vanhu 15 vanoda kubvisa hurumende nedata. Mapurisa sungai vanhu batai muvasunge. Muri kuti chiko imimi? Munotijairira zvinhu zvisingaite. Semusemu neuyu kunyanyanya uyu weguma uyu ndiye anenge anotonyora mascript Niki Mangwana uyu. Unozoti dai nyika ikatonaka vanhu vakaita sana Niki Mangwana maguma munawaya raibviswa guma iro reduced waitawo munhu ari normal so. But because of zvinhu zvakatooma munyika iwewe wakatotadza kuti uvana mari yekuti ubviswe ziguma iro riri. Ndopa zvinotangira ipapo saka rangozara nemanyepo ndorinotoita kumanufacture chigayo chemanyepo chaicho zviri kubva muguma iro riri. Muchitonzi munogaya uri tofunga kuti zviri normal uchazozviona kuti hazvisi normal. Chiko chakadaro nemi vanhu imimi. Izvozvo ponzi aiwa batai musunge vanhu batai muzorai so imimi zvinhu zvingani zvamuri kuita imimi. Zuro ndizuro pakabuda mumwe munhu panapa achitaura kuti inini ndinosapota ZANU-PF ende inini ndinotouraya achitaura vachitanouraya shosho. Hapana kana kumbodedzwa nemapurisa kwakaita. No investigations, no chinchi. Asi munhu akutaura izvozvo public iri kunyatsoudzwa kunzi inini ndinouraya because of Mnangagwa shwashwa. Munhu anyatsototi akazvipira kuuraya chero munhu anobuda achinopikisana naMnangagwa. Anyanyokosheko vanhu munoshandiswa wakomana ende zvakatooma munoshandiswa zvekusvika pakuti unotozvipira kuti unokwanisa kutouraya munhu. Motota party yemhondi iye wacho otopa proud of that is a president oramba akanyarara. Munonyarara chii vanhu vachitaura zvakadaro? Ndo zvamuri kudzidzisa vana venyu vamunenge muchiti mayouth vacho here mimi. Unouraya wakamira pai? Unouraya ani? Maquestions anofanira kudedzwa munhu achibvunzwa. Watumwa nani kuti utaure zvinhu izvozvo? Ati hapana mukwanisa unovabvunza because mimi munenge muchitoziva kuti munenge muchitovakurudzira kutanga kutonzi hamuyouth pasina kana 2-3 months unotonzwa kunzi atengerwa mota nekutotaura zvinhu zvakadaro ototodzera kupromotwa. Nyaya ingori simple, nyaya haisi kumbonetsa pana pari kunze mukateerera mamessages aibva kuna Gesa hazvisi it's not a personal issue kana kuti chi inyaya diki. Mirai mukadzi wenyu ngaamire kutenderera nyika yese achitamba nhodo ne60 million yenyika. It's a lot of money. Ndo zvatukedza kutaura. It's a lot of money. Ndo pane ingori nenyaya chete mari iyoyo mari yakawanda ndo maissues anga ari kubuda ari kutaurwa ari kutenderera panapa. But imimi wacho makutoti aiwa totobata munhu ngatimubate timudzvanye ari kuzvitaurire chi. What's that? Right, situation iri papa tatoiona isusu mhuri yeZimbabwe zvinhu zviri kutoitika panapa isusu handiti tatozviona zvese zvinhu zviripo. Problem inipo vanhu maZimbabwense hapasina kumboblema munhu kozoita chimwe chekuti unomunzwa umwe achingoda kungotaura ari kwaari. Iyo sign yekutoti munhu toisa mapurisa nyika yese kubulawayo kukwekwe kwese itori sign iyo yekutoratidza kuti hamuna kutorongeka pachenyu sehurumende. Hamutorina nemapurisa acho tatombotaura nezvavo kuti mapurisa anototanga kutomira kuti vafamba kuda kuenda kunonzi unorakasha vanhu nezvimabhutsu zvakapera izvozvo. Mutomira pane vanhu monzi muri mapurisa. Iyo hurumende yacho mukatora muchitotumira mapurisa kuti vaende vachinoda zvakatodhakwa. Ndozvinoratidza kuti imimi vacho hazvisi normal as usual. Because makati business as usual. Ko polisi iri kuda ichiko mumaroad mese kana zvese zviri normal as usual. Because you want to intimidate the citizens. Muri kuchikidzira varungu aiona zviri kwero wakamboona kuti unonzi wapinzwa basa iwo obva utanga uchikidzira murungu wako akakupinza basa. Can you do that? Can you do that like seriously? Zvakamboitika kupi izvozvo last ningirikini yechibalance tikati chibalance here kana kuti kudherera vanhu magara munenge muchitopenga ameno something chatoida kuti titonzwisise. Indopa ndisinganzwisise ino obva manyora kuti aiwa business as usual mastreets zvese bho kwakarongeka vanhu vese ngavave vachiita zvinhu zvavanga vachingoita imikaimi mukwane kukwana kwacho kunomboita mari. Ini ndotogara ndichibvunza kuti imari ikukwana
tionesane kuti kana ichishota mari yacho tionesana kuti toita sei kuti munzi makakwana, because honestly it doesn't make sense. Hazvina kana musoro wese zvinhu zvamuri kuita izvi, hazvina. Ko mazuva ese munogara makaisa mapurisa acho mumarodheri muchiti mapurisa itai izve munenge muchiita, itai basa, munogara makazviita here? Hamukwanise kuisa mapurisa murodhi handiti every day. Saka zvinoti everything is not normal. Chamusingatozive chekutoti pamatotanga kundikirikina nyaya yanga iripo ndekuti imimi mupinde mupanic mode, because kana demonstration yanga isina basa kwamuri, president wenyu anga asitombori suppose kuda chiti hey business as usual chichi zvaanenge achitaura. He was not supposed to do that. He was not supposed to say any word kana yanga asina basa. Ndo zvinoratidza kuti azviblue tick amataiwa macitizens vablue tick. Mazimbabweans havana vablue tick, vanhu vekuti vagara, vanhu vakabvira kudhara vachiurayiwa, vanhu vakabvira kudhara vachindingina, but ukatoona situation iri kuitika even on social media, vanhu vari kuratidzira zvisingaite pasocial media. People are demonstrating every day in Zimbabwe, to be honest. Ndosaka makasvika pakubhadhara varakashi vekuti vanzi vanouya vachida kunomirira president, vachibatsira president kuti asaatakwe nevanhu. Ndozvo makavabhadharira vanhu ivavo venzi mukungunu ananzana mangwana. Mwana niki mangwana muchiti business is right as usual. Muri yako ngaibve kwainogara ku-UK uye igare muZimbabwe. Why are you like that? Muri makaward. Uku ndokunonzi goma munenge muchiti ndokudumping side. Wangofana kana malala paipe kuti anoswera kudumping achinongerera zvigubhu achinongerera zvinhu mangwana azoenda kumba kwake ageza vana vake vachigara pakanaka. Kana kuri right kuZimbabwe muri yako futi ngaigare ikoko. Totaza kuti zvinhu zvese zviri correct. But mutori nemacitizenship ekune dzimwe nyika uko mune makamatorere chii kana zvinhu zvese zvakanaka munyika, kana business riri right as usual. Ungatoudza investor rezvezvo kuti investor uyo invest zvinhu muZimbabwe. Magaraji ese emota akabvisa mota dzawo mumamota, magaraji mazhinji akabvisa mota, vakadzibvisire chii? Saka ndo zvamunopota muchiita here? Munombopota muchibvisa mota here mumagaraji enyu? Zimbabweans are very peaceful. Imimi ndimi munotoone dambudziko rekuti pakada kuitika zvinhu makutora maZimbabweans aya motumira zvimwe zvimasewo zvimwe zvenyu zvimusoro bhangu zvamunotuma zvoenda zvinosvika zvinotanga unovhiringidza vanhu. Chii chakadaro munenge muchimbonyatsozviitire chii zvinhu zvese izvozvo? Apiko zvinezvi manje tariseko zvinenge zvakuzosvika manje zvoita kunge vanhu vanenge vachida kuita hondo nemi, izvo vanhu vagara vatori peaceful kudhara. Aiwa, everything is usual. Makubhizi kuseka vaenda kunodemonstrate 15. Imimi ngoni most of the times munongozviita muri patumusangano tukwenyu tokumasero tusina kana nedirection, pakangosumuka munhu wanobva ati 2030 ndeyaMason, 2030 chinchi, apedza kuti 2030 ndeyaMason motonomhanya unonyoresa kumapepa nawo kumachinchi manewspaper enyu makacapture iwayo motonyora kuti zvoni vanhu vese vekunzvimbo iyoyo vari kutoti Emerson ndiye ngaipinde kusvika 2030. Mari yazopruvwa nevanhu kwakuno Zimbabwe kuti havasi kunakirwa nezvinhu zvese izvozvo. Ngapangoitwa election 2030 kuita sei kwacho. Tombodikana nekutombozvinzwa zvese izvozvo kunzi 2030 zvese izvozvo. 2030 muchitiita sei? 2030 yekurambidza vanhu kuita zvavanoda, 2030 yekurambidza vanhu kudemonstrate, 2030 yekudii? Yesterday you were even celebrating. Takakuonai. Ndotaura kuti guma rinanike mangwana richatotibatsire senyika. Guma riro riri kutikosta nezuva raicelebrata. Mvura zvainoita inobva yanaya, kana Mwari ada kudhila nevanhu makutomenshena Mwari vachakamboita sewo mune muchinamata vakomana nemi munotidherera zvisingaite memi. Munoti Mwari anomensheniwa musame line nemashiripiti mashura munoitira vana veZimbabwe iwawo. Momenshena Mwari shoshuwa like seriously. What kind of God is that? Indotomuziva type yaMwari wacho anomensheniwa pane zvimatakanyanya zvakadaro. Munotijairira zvisingaite, munana musoro bhangu mazisoro enyu makadhakwa. Fuck off. Munotijairira zvisingaite. Pana kana tinge chimbofara hati tombonakirwe hati totoboikana zvisingaite nevanhu zvinhu zvemunenge muchitoita zvese izvozvo. Square muchinyora zvinhu zvisangana nebasa rese papa. And the funny thing, makaita zvima meeting hobo panika zvenyu. Bozi mabasa enyu tozviziva, makapindira mabasa kuti munzi muda kunomusupport, kuti mumumirire kuti aiwa don't worry iwe kona iwe tichamira newe tokugadzirira zvinhu vese vanhu vese tonowadzikamisa. Unodzikamisa ani zimusoro? Hapana unodzikamisa. Ndamunodza murungu wenyu zvakanaka kuti vanhu havachakudei baba, ndai chibvai ipapo zvapera, kwete kuti munoda kunzi munoda kudzikamisa ani. Saka ndakambosangana nemi muchinzi makadzikamisa munhu. Ndiani anobvuma kudzikamiswa nemi anopenga maZimbabweans arudai so amuti represent Zimbabwe varume imimi. Chiko man.
Zimbabwe ipi yamunorepresenta zvizhinji zvamukuita vanhu varingodzimwa. Alright, anyway, ndingatizoti pamwe ndikunyadzasha guys. Kana pane anenge ari muSouth Africa daurejistirwa company yake, gara wabata ve-education research anamukoma Owen moti motaura dhiri vauya vakuitira zvinhu zvako ipa. Iwozvo unongoita ka utombonide kufamba kutravela enda kwavari, unongonida chete kungovasendera madetails ako vakuvhurira FNB business account company registration zvese woitirwa ipapo ka1. Anditi watone company yako wakutorenda dzimba dzemujoza idzodzidzi uchirendesera vamwe. If you are outside South Africa unokwanisa kuregisterwa futi company muSouth Africa. Zvatoita ende munongozoti kanyika kacho kanenge kachiri pahuchi nemukaka. Anditi back to the story. Varakashi muchati guta kutanga izvezvi munotijairira zvisingaita vafanhem. Kutotanga izvezvi so munhu wese anonzi murakashi posta wakangwara ndizvo zvatakutotaura. Handiti mimi manga muchimbosimbisana nemurungu wenyu anonzani uya uyu zimudhara riri kukomishena mabhini iri risina kana nebasa rese, mazidhara asina kana ari kutsvaga relevance mupata, muchisimbisana muchiti muri kugadzira mushini technology yekubata maghost. Isusu tinoda kukugadzirirewo yedu inonzi size chacho shamu ine munyu. Mera moni handiti tamboitirana zvesocial media zvotomboona kuti tosvika kupi.